Magadi baba na mai. Tripe madiyo. Magadi. Asha dzakaita sei asha dzemukadzi wenyu? Asha dzacho dzinotondityisa munhu waMwari. Andese. Tinototi tichitofamba dzimweni dzenguva tichitowirirana anotongotanga kutongopopota. Zvotochinja attitude from nowhere. Just from nowhere. Just from nowhere. Aro ere maoko. Emi mama chichinoitika paasha. Handitozivi kuti chii. Oh, amutoziya? Handitozivi. Mukureva kuti kana munhu achiti handitoziya chii chaanenge achireva naye. Zvavanoita vakatanga kupopota vanotoita kunge vatofenta woita kunge vatorohwa nezvinhu nehasha. Pandozovabvunza pavanomuka pacho ndichiti ko chiiko madhamu chii chachiitika uruzi here kuti wanga uchiita sei paya paya. Vanobva ati handiziye. Mukuona vanoti vakapopota vanofenda nekupopota. Kunge varohwa nezvinhu. Ongo. Ilevel rehasha iri. Ndofunga wakuona kuti waenda kugarisa pasi poone wako ane hasha. Wako hasati apa level rekufenda. Tikuda vane hasha dzekupopota vobva vafenda. Hazvinetse baba. Toda kuti hasha dziri pamudzimai dzipere nhasi. Mama, tiri kuwirirana here kuti mune hasha? Ichokwadi. Dzamusingazivi dzinobva kupi? Handitozivi kuti ngadzipere nhasi nezita raJesu. But regai timbotaura nyaya yehasha mbichana. Pana ndiri kutsvaka solution yekuti hasha dziri pamukadzi wenyu toita sei kuti dzipere. Ndapiwa chinhu chiri very simple. Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura. Hasha dziri pamudzimai wenyu dzinopera. Kana imimi baba manditira favor ndakuda kuti muite pana panhasi, but favor iyi ndeyekungonochinja password yefoni yenyu. Password. Password. Pane zvakawanda zvekumabasa zvinenge zviri mufoni saka tineti chichika kuti kana mangochinja password masolva issue handida kuti mupei password. Nai mama, murume wenyu anozviziva here kuti munoziva password yake? Haazviziva kuti ndinoiziva. Ndara, zviri mufoni makwe iwewe. Akazviona, anotaimira uchigeza. Akaopena foni yako. Ndopo unozoona uchiti muchifamba murodhi anongotanga kuita hasha. Anenge afunga zvaari kuona mufoni. But apa kuti akutaurire haagone futi kukuudza. Anozobva aziva kuti ndaakuzvitengesa kuti password ndaanayo. Saka zviri kumudya. Imimi mama, mukatsvaga makudo mugomo munomaona imi? Ndibatsire iyo iyi. Ende anochinja password zvandareva iwe. Wazvinzwa here? Ndazvinzwa prophet. Isa imwe asingaziye. Ndazvinzwa prophet. Ndosaka achidaro pane zvaanenge aona. Pandamuti achinje password matsamwa chokwadi. Haisiriyo solution here? Alright, saka iwe uchiziva kuti uyu akuziva password yani? Chete. Nekuti munoona zviri kuitika nzvokuti mama, ndotaura nina mama. Ona zviri kuitika nzvokuti mama hasha dzavo dzinotangira pakuti uyu handisi kuti ane misikanzwa yevakadzi, akachena muchenese pachikamu ichocho, hasizi vakadzi. Anogona kunge aita zvaaita kana kuti afonerwa nana mama wake kumusha obva anzi chakati chakatobva aita oregedza kuudza mukadzi kuti ndachiita.
mukadzi mufoni anenge aona kuti okay watenga chakati but unondiudza zvomusimudza chi ndopaunotanga kungonzwa munhu anokuti ndikuda kurukwa musoro kuti handina mari pawati handina mari obva atanga kupopota but ndoda kuti ndiadhiresewo zvangu zvinozoitawo namama izvi zvekufenda izvo pakufenda apo mune musingazive zvechokwadi ndenge ndisingazive inini ndini hwani munhu asingatende zvekufenderwa izvo so mukagadzirisa nyaya dzepassword mukawirirana nemukadzi wenyu ndakukadhiresa issue number 2 mukadzi wako uyo anoti haumupe nguva anoda nguva newe zvekudaro anoda attention zvekuti paanotofenda paya anenge achida kuti umubvunze kuti madya here madi zvekufenda ndezveattention endai munogara pasi mudanano totenda prophet ndai